The Speaker of Parliament, Honorable Jacob Mudenda, is currently in Cape Town, South Africa, where he is attending the Executive Committee meeting of the Southern African Development Parliamentary Forum, SADC, PF, on 17th of June 2024. The high-level gathering proceedings, the 55 plenary assembly session scheduled to take place in Luanda, Angola from 1st to 7th July 2024 in accordance with Article 12 of the SADC PF Constitution, and the Executive Committee is convening to discharge its mandate, which encompasses the overall management of the forum's affairs, providing strategic guidance to the Secretariat and ensuring the effective implementation of decisions adopted by the plenary assembly to which it is accountable. SADC Parliamentary Forum ndo nyaya kuitika vamudenda vane vakambobudawo munyika varikaenda ku Cape Town kuti vambonofambirawo nyaya dzavo dziri kuitika dzeSADC PF idzi, vachimbonopindawo musangano vari kunopinda ikoko. So alikuwa ndizanzwisisa kuti this guy kuti unoona kuzongomushaya muparliament kuti tari kuita sei, akaenda kupa akaenda uneti, but the nyaya metichi munoziva kuti nanungu ndingati ndangozifambira nyaya dzandimugara ndangokudza kuti ndingaenda kwakati, vamwe ndimundozvikomberena kuti nekuenda ava kune basa rei. But anyway, ndo nyaya iri pana vamhuri yeZimbabwe ndava zvakare kubatira pachannel penyu.